Maloti has finally responded kuma allegations ari kubuda mastreets ekuti Hulengende wakamitisa Kalafu achiburitsa confrontation yaakaita kumba kwake. Zvinoratidza kuti musikana Kalafu munhu ari dangerous. Hedzi shamwari dzake vana Nadia TV vasikana viewers. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Maloti ari kuti iye anoziva position yake mulife maHulengende, ati haasi mudzimai waHulengende asi akatotora sister kuti amuchengete even if murume wake Taiye airamba. Asi nyaya yekuti vaswere vachirwira murume iye Kalafu akanzwirwa tsitsi akapinzwa mumba maMaloti nekuti akanga asina pekugara. Zvinhu zvinomubreaka hati yake zvakanyanyisa. Hulengende akangoperegwa throughout the conversation. Unotoona kuti nyaya yacho yakamukunda zvachose. Maloti ati, I can gladly move on gracefully from Kalafu because she can't be saved. My heart is at ease because my intentions were pure from day one. Kalafu munhu anonyepa zvakanyanyisa. Ataura Maloti akati hapana baba vake vanga vashaika munhuwo wekuziva. Musikana anotoita kuzvisendera messages kuti awane sympathy from vanhu. Munhu anoda attention zvekudaro. Musikana uyu ari beyond redemption. Ndo mashoko abva kuna Maloti. Regaitise confrontation yacho muzvinzwire. Neta natso. Ko waiudzirei kisimo kuti une nhumbi yangende? Anti waimudza kuti wakarara naye. Kana pataenda bebe. Ndakufoni ndati unoziva wakakisimo here. Ukati unokuziva. Ukati ndikati apoja anoziva wakakisimo here. Ukati anokuziva here. So kuti I didn't even want to involve you. Pakuti kuti kisimo musiki arikupitra utsinyani. But apoja abata andikuziva. Ndopa ndati ndakuenzete se kuzokutora. Kana ndati ndakuzokutora tinochikidzira munhu. Hatisiwa musungisa. Iwewe wabowa tanga kutaurira futi kuti ndikuyana Maloti nemasayidi api pisi yepo machipisa ndoyo kuti masayidi tamuti zvazva mapolisa akozimuno kuti unongochira neobviously danga asungwa kozimuno ini naso doti asungwa kwese munhu wanyandishikirana naye ndiana kufosa kumsungisa kwati ungomudza kuti tiza kana ngosika kumsungisa tanazo zvakafanana nepana kuti iye munhu kuti wawirana naye hapana pekuchileta kuti apita community service ingade yasunga engomama because vanombokoreze mira tanato mira ngende sandakangama ndakubvunza something anditi ndakufonera ndikati tinokuenda kana kisimo anditi the reason why tati kisimo wada kusungiswa tataurira izvozvo kuti akutokurwisa because atokurengesa tichi nevana achitaura zvekunyepa anditi tikati atotanga kutokurerutsa kuti hauna mari yerendi hauna chii saka kisimo ari kukurwisa asiri zvere wadi kungomti kana iwewe kana ngoda kutamba kwese wadi kungomti tiza ende inini mira hata kusiya muraini wewe handi wabva wapinda ngomana kisimo wabva wanditi kisimo hapo ndizvo story position as alright paku isusu pataona kuti bva wati kisimo aona vanhu mamunye kwa JB anditi ndopa ndabva ndati are you safe ukati ndakutocha ndopa ndakuti udachi imomo kwidzane kwatati anditi ukati azviite because ndionekwa vanhu vakandimirira ikoko ndikata asisiri danger zvokumsunga waize akutoziva kuti ari kutsvagwa saka hapana pachada kukontinya ende imimi chomungada kudzoka muchimubata muchamuwane but as long as message yasvika pakuti hapana panoramba achishingirira kuza kutaura zvinhu zvekunyeba but kisimo ari kutorwirwa mushamwari yake iri mudhoo iwe wada wangosingada kusungisa kisimo tanatswa waidzoka nekumainroad but wapinda nemukulozi kuti tikuteere kisimo ari mashure kwako ende chaitoti kisimo azosare wati zvoni handisi safe because vana chairman ndatofonerwa ndichithreatenwa ndopatatisa kadomborara ukati Brian handisi safe asirizvo vana chairman vakomeneka azikatachi ndopakawazi inini kana kuchitora chokwadi akuchitiza akatofira trade iye kisimo because akati zvozvo ndamuti ndatomudza wamutitiza wamubetray haunongomutitiza wati hausiziva ende wamudza already isusu kuenda kwatete kwana kisimo mira Brian kuenda kwatete kwana kisimo listen yatafambira tanatswa yanga iri yekunodhilita machanzi unosungisa
saka zvekuti iwo ukuthi avasi kuda kusungisa chingo delete machats because kada usikana phone asi izvo zvawamuudza ndine phone yake small nomusungisirei ndanchimusungisa kuprotecta iwewe ende ndanyatsokuudza kuti handisi kuda kumusungisa ndangoti munhu angosasasiwati vawamuudza iwewe ukati vada usikana phone tiri kuti uda kuprova kuna Ketine iwewe kuti nini ndinotera magirlfriend andiende ndichimamamisa esinye kuprova kuna Ketine kisimo inini chandazunguzira nyaya kuti panomba kwavo chanakasungwa vanhu vese vaitongozoti ndini but iwe Tanaswa wangotoda kuti azive kuti ndiwe but iwewe changoitika ndechekuti mission rako iwewe pakanzi kada unyadziswa vanhu tu Kisimo neni unochuza kunyadzisa inini wotesa Kisimo pari safe mission rako rari nhasi iwewe ranga riri rekuprova Keti kuti inini ndikufightra kuti nyaya yako nangende isabude but ndofightra kuti nyaya isabude seiri yekunyepa unaurara nangenda una nhumbi yangende ndofightra chii nhumbi yangende yakanyorwa bavi Tanaswa sadaro mangwezera ndiona tete pane madrawings aitika neti pandazvibata neti tatati ngatite imuvhu neupenyu hapana mufano wangu vanhu vakude ndikatokuudza kuti ngende chaita iye haasi kukuda panapa ndakatomuudza nezuro ndikati ndikunetsana nange ndari kuti kadafuwa ndinomona chi ndikati ngende ndokumbira 1 month chete ngoporisha chi chorizenya ndikatira kuti maini madzori pakuti ndanda kuti ngendari kuti munhu ngavi panapa apa maidhi wangu inaita se aenda saka ndakutoti rega maini madzoke kuti nazokwanisa ramba nchitisa ngende naro maini vakadzoka ndiri ngende akadzinga karafu mwana wangu anenge ana maidhi ndorizenya ndatsvagira chi ngati maini nandotobva watsvaga kuti takaidzi kuti musikana wakarafu wanga aripo chititizi ngende akataiwa munhu achadomona chi ati ndinotaiwa mufana wangu usatye ndopandakusendera namba dzabruno akuti ndine mari ndoda kutokutengera mubhedha wemwana kuti muende handiti but iwewe Tanaswa uchizondidraw mavoice mamessage ako ari kwaKetina uchidrawwa kuti akada usikana foni Tanaswa tenda unosikana foni ndafandatanga futi kumufilira kuti akazosungwa nokutswa naye because munhu wandewirana naye pawakaenda kunhamwe iwewe pawakaenda kunhamwe iwewe tataura nezvakisimo wakambondinzwa chitaura nezvakisimo ini kana kuti zvasisa zvatomboitika pawangori kunhamwe iwewe Kisimo ari kukwana papi uchienda kunhamwe wakayo mbedroom kadafu uchimhanya ukati ndakumhanya kupi bhedhi wangu ashaya ndikataiwa boa aistenja mufana wangu wabva wandisendera meseji uchi nditumire mari pandakuudza kuti ndatiza ngende kwaoskid inini handina mari nangende ndokutumira mangwana kana ngende adzoka ngende vadzoka kustudio zveshuwa wabva wasendera meseji mangwana ndikati wadi wabva wati baba miya vari kuuya uzoba mwana vandatokuti aiwa ukati ndandisana kunhamwe vari kuuya uzoba mwana ndikati ndoni vari mufana wangu toipeka tovamamisa havana basa nditi chidzoka vajenga ndakusendera $15 vakadzoka atakuti takukontinya neupenyu andiri vakanobuda chi nyaya kwaKisimo kwaKetina inini pandatraya kuda kuinvestigate wabva wati munhu ari kuburitsa nyaya idzi ndikisimo ende inini handisisiri safe ari kuburitsa zvinhu zvekunyepa toita sei Kisimo ada kumbosungwa ationa Kisimo ngomisa aiwa timusungise tongomuchikidzira tasvika ikoko wamanipulate situation iwo kusvika Kisimo asungwa uchizvita usi safe uchinyepa ati mutenge nana chairman vatondifonera na chairman vatondifonera atindi kudziona seko zvizvo zvambotaura chawabudirana naKisimo wacho chii inanda kudzwa kuti kwidza nekuroditeni ukati hakuite kunaniko iwo Kisimo wangagara achiziva kuti tikuuya iwo wamusungisa because ndatakudzwa kuti hausi safe siyana nazvo handei mufana wangu uya kurod unogona kutopinda chero mukombi tokutorera pemberi uya uri papi ndikati tikubva ukona iwo chingouya parodi but iwo wachuza kupinda muclose tiri kuti uda kuti tibate Kisimo wanga asiri kutiza nekutanga nzanzi mali utada usikana foni Kisimo atiza paona cheni ndifona ukati handisi safe ndafonerwa pane mna 2013 ndikati saka Kisimo musiki uyasine zvataurwa makurisa usine kumusungisa zvemashuwa wangu mudzoti enda Kisimo ichazototitewa mashure inye kuti anga kutofeel of betrayed kuti ndamuti zvinhu zvakutaura Tanaswa zikumeka sense because decision yekusungisa Kisimo yauya nekuti Kisimo tiri kuti ari kurwisa iwewe ari kuda kutanisha image yako achinyepera vanhu kuti iwo vakarara nangende une nhumbi yangende zviri zvinhu zvisina kuitika akakuvenga ukati ndabhuja uyanosenda information in current state such as watugenda nalo blame on kada ana binyango ipate tona kamira pale mpape pamondo munhu arese
Angaitauri bada bachigezi chibukwangu chinofanira kutaura. Chofana atana kandaitaura newe nezvababa ame. Kwizi ndikatokuti ndipe namba dzababa ame ndinatotaura nawo avatadzi okubatsira chi. Kozi ngendachi yenda niti but apana mimi ndoti mbedha kuna Bruno chichiba tanga kutora mapictures ndikandi advert ndikakanda advert vanditumira namba dzababa ame. Kwizi vandati ndaona ngorupita zvekudana nawo kusadana niti nawo but iye abadilita panda ndichitompa advert yoyo kuti zvitonge ndiri kumutosadana nati because imva pasame sentence abanditi Facebook TikTok yangu yabana but ndakaivhura nenamba dzadimu ndipo namba dzadimu inzwa ndipe namba dzadimu pandampa namba dzadimu anditi ndampa namba dzadimu pandadzokera pamusoro kabva ndano reply chat kuti usababa ami usaite zvekudana nawo vazokupe mari chichiwa idzi for delete muntu waitonge ndikuti usadanane nadimu ndikataiwa ndikutaura chi baba ami akataiwa abo yongwari wakuna mupyoka wakuti badza baba ami akada kubamwa chofana uindi pepe kukushitungirize wewe wakakonzeresa hondo tanazo because wainyebera uindi wewe kuti ukuitwa nhafu bana chiti yenda ndiri head hostage yemalota kalafu vanhu vese uenda kutaura kuti president izvozvo Sorry, look, 1 minute. Sorry guys, this is a first time meeting. Maloti. Ini tishuona hiyo social media. Iona indika. Kukutanzi. Wakarowa na Maloti na indika. Mema kwangu alipi? Mema kwangu alipi? Mema kwangu alipi? You guys. Ndaidana na Junior Spraga. Yenge ndakazondinyenga. First day ratikaziya ndenda ndisine wewe. Angakuonera kuti nawe. Ekuti zvonizvo memba kavakandova apa. Asutaura zvemachatsi. Totora zvinhu zvapostwa naKitina. Kwaiziya mwana. Fani machatsi atanga akadelete wazi. H2 wazopostwa. Angakubuda nichi. Chaiwo. Machatsi atonga different but this same chat. Vana Kisno vatozobudisa chokwadi nekuti vatonotofu tu uda kushongoka uda kushandisa vanhu vese. Unoitipa vanhu 6 uri kuchiwoka ne1 uri kumira naye. Unozosara ahuna uri kukanya munhu wese. Ndikakuudza kuti tanatswa even chero ukanzi wangu wakararana ngendewe I will never betray a sister over a man. Kunzvere Wanda, I will never do that and ewe unozviziva. Ndaisagara naShamire yaidana naWinza. Do you know kuti mudana nakashamira naWinza ndaitokuziva but inini shamwari let me tell you something about me. You can never be a threat to me because I know who I am. And I know my position in life maulengende. I'm not his wife. And inini kalafu andizo square ndichiraramira kuti ndichatorerwa murume ka. Kana ukatora asikuravira ofenza murume isusu. Baize. Kuti undo point unoda prove uchishaya uchitara zvinhu zvekunyepa. Akanyini ndechitobatsira. Zvomba nyanza zero marungaenda kusunga kuti ndichamachatsi. Ndifone kwazoscan. Ngisa manje ngaba nikava hapo ndaitwa na mimi. It's all about the phone. Nyaya ndekuti isusu tatenda no project yewe uchiti ye Kismo akutaura zvinhu zvekunyepa. Tinatezve shwa Kismo akakulenga dokuengesa nechiti. Wakudza kuti Kismo wacho kuti vari kuya nemaCID kuzosana phone. Please kana chipisa ndo CID. Ndichisana phone yaKismo ndichitsvagei ndichiziva chokwadi chese. Ndichitsvagei. Ndakadarika. Pastor right. Oze patuntu necessary kuti chokwadi ngosombushibese pamuchiro dotoro tandikwanise but Ocho tandikwanise esi. Aikwanisa ngomuchitiza. Inini shanda kana tomudza tanatsanga ati siyana nazo manya kana uchikwanisa manya ukwira chero kondi ukata zvito kuti ndiwe kumain road. Nekuti waunoti nini ndakuti zvakatoita izvozvi zvaisichi munhu atoziva kuti akutsvaga Kismo ndinova haana zvaanofaka kuita muzaya akatoti ndolowari ndokwanisa kubatsira kuita protection order ndikatomudza kuti ndine loyara ndakatobhadhara mari zvinotokuda usatye Kismo haana basa wakuti aiwa mira ndapenda neuku nekuti ndongoda kusungisa kaKismo wacho do you know how bad I feel kuti ndasungisa munhu mwana mai haisi first time ndikusungisa munhu here kuenzanisa vanhu musoro sadaro shamari ukuniita kuti ndibetray ma-ethics and morals angu iyoyo Brian sana kusungisa munhu takamamisa umbare isusu kunzvere takamamisa uchitubidza wakambona ndichivhura police report
but for mumwe msikana simba ilo totoita atina kulala tichichira moyo wese tatizo kama ni wewe utaona kala kunga protect movement atizo unzisa chinjinozo wazi wangu kuzi ya level ya betrayal unzisa sofanya musoka ya kachadiwa mwana kakayo glow up kashidongro kwanza nditora ini nanda chameka tadzana tadiwa but because of loyalty pangwa yoyo ndiye chifano tomudza mata because ndona amura uzidisusu wivali loyalty ndikatoti iye vile nyuma isama urano dereva ndikatokuza ati kalafu chitosimba unowadzinga iwewe zvokutadiwa yoyo yaka anogononga katozvimba kuti kwa ndakatavata dzire but ndikuti mfana wangu afana zomunadzisa pavanhu chero uri wrong ndomira newe ende inini ndinotoziva kuti unenge uchidraw nyanza tadiwa dzedze yeo kamutamba naye zvisezvo zvaunenge uchizvinyeva because une ghost account raunoposta gaya mwana ane ghost account rakanzi Malonge and Family anotora picture rake nera tadiwa overgrid obati tadiwa uro kalafu but inini mwana ndakati security yangu imhanyisa tadiwa ndichitoziva chokwadi ngoti chi tiri kuti vanhu vese mwana vanenge vakamvenga ndechitira kungoti apakwa ise mwana ungofilowo kuti chi ndine munhu anoita se ndakatoti dhureki mahura anabasa mumhanyise zvokuti tadiwa anogononga katoshamisa kumaloti ndikaita se but ndinchiti ndikufilisawo kuti aiwa mufana wangu zvinotaura vana zvinachi ndomira newe bobo tozonoti tichipenga but sazofoka nevero vanotonda riwiki zvinozongokukosta mfana ndio wangu but achandiurayisa izizvo zvakaoma hazvo Maloti aedza kunzwisisa kuti ko musikana uyu anofunga sei zvacho se tiri kuenda kuno kuprotecta iwe woburitsa nyaya uchiti vari kuuya kuzosikana foni vari kuuya kuzokusungisa nezvimwe zvakadaro vari kuti iwo the intention was to make sure that Kalafu is safe from Kismo vasingazivi kuti aiwa Kalafu ndo wenya kwese nyoka ine musoro miviri manetizens ari kuti you tried your best, your heart is pure, you handled this issue well. This shows how pure your heart is. It is well, Mili. I think you should ask her nicely about Hulengende. There is no smoke without fire. Pane nyaya apa mango padarika de mabvunza kuti ko iwe wakadana Hulengende kupi, asi wabva wangotora nyaya ukati ndoziva kuti wauna kudana Hulengende akarara newe kupi. Hulengende abva angoita kunge pasina mhosva, but pamwe pachoka unenge uchitoziva shamwari yako kuti munhu uyu unosona mabhotoro, saka kutoda kumupa chance yekutaura unenge uchitowesta nguva. Iye Kalafu akonewa chero kamwe kuzviprotecta panyaya yacho iyoyi. Vamwe vari kuti kazhinji kachoka munhu asina kokuenda haachengeteke. Hameno kuti chii isusu tanyanyisa kufarira statement rekuti I know my position mulife yangende, I'm not his wife, uye nyaya yekuti inini handingasweri ndichirwira murume over a girl child zvabva zvangotipa kuti our hearts are warm. Kana ngenda achibata vana ava nenzira isiririzvo Maloti anogona kuzvimirira tikaenda chero kujere chaiko. Vamwe vari kuti inga wakapiwa sawira wako your bestie your sister uri kuda kuti imba yawaumbiridzwa iparadzwe here. Takatarisa semovement family, siya vadzimu vako Malo vazviramba zvichiri padhuze. Moyo munyoro unoparira wangu, ita zvako nasisi wako nemurume wako please. Izvi ngazve chidzidzo uye tenda Mwari nevadzimu vako vari pabasa kukuonesa rimwe divi. Makwana anozvidemba baby girl, siya uite zvemba nemurume wako nebasa ramakapiwa. Shamwari hadzisi dzese dzinoda kuti ubudirire uye uve nemhuri yakanaka. Unopedzisira wakunzi wakaromba. You deserve better, movement family, please. Siya atambure ari kwaari ikoko, iwe muri ikoko kwamuri mutori bho zvekuti hapana akavimba nefriend obhururu akasanyadziswa. Ndo maonero evamwe avo. Kalafu haachengeteke shemu asati apedza kuchema baba vaanoti ndi baba vake, apo wakugadzwa dare remakuwa. Uchaisirwa poison naye kana kuurayirwa mwana. Kalafu ngaabude mumba imomo. Kalafu nekuslaya kwese kuya anoita homeless seiko slay queen remutonono. Maloti azopedzisira nekuadresa nyaya yataurwa nemanetizens kuti you should also apologize to Mabrijo. She once advised you akati musatore shamwari dzemutonono vanhu vemastreets vachakuparadzirai marriage. Then Maloti akabva atuka Mabrijo ati iye aitoziva maplani avainawo
uye anotosiririswa naColorful. Colorful haana kutozombodzingwa kumba asi akapedzisira atobuda ega pamusana penyadzi. So this is the last time that I'm addressing here. Panyaya mabridge, I had already found out about her plans. Mabridge pakatozoswero posta video leri. Ndandatoziya about Colorful and Tete's plans kudhara. But the plan didn't work. And inini I didn't see any reason yekunetana naye because inini anotondisiririsa anotonzwisa tsitsi. Ina I think ane spirit inotomshandisa. You know, anaketi vanabasa vanoraramira kuzvifadza nenhema but chokwadi vachitoita sei vachitochiziya mukona but inini ndingoriwo munhu wekuti ndaida ungoita sei ndaida ungomubatsira because anotondisiririsa mukona munhu akatofa wache hasitori kana baba wake alright munhu anopenga Colorful tomofanira kana kutsamwirwa because parwarwa zvinhu zvaanenge achitose zvinhu zvaanenge achifunga zvakafanira sister yangu yacho payakauya pacho kumba yakazenge yakutotaura naye bhowo because wakatonoro mental case apa pane kaumental karipo but inini zvekumuvenga kana chii handinomuvenga even kana kuenda kwacho akaenda ega nekunyara kwake ende inini the reason why ndisina kuenda ndisina kumbobvira ndaita care nezvenhamo because munhu akatofa wache hasitori kana baba waColorful but munhu anenge achimboita madrawings akatozvisendera message yakanzi mwana wangu baba wako ashaya baba wakakura vachikuchengeta pakafa mama wako vashaya ndiyo message yakaforward achiti ndaida kunhamo chichichichi but munhu akafa wewe mukatoda kutoinvestigate haasitori baba vake maonere angu inini anenge achidraw waiziva